kusiya ushuda kusiya ndoda kuzisiya. Ukumbe mwana vana vacho muri kuzotona babani arida ari kuti chii babani Ndoda kuzisiya. uyo mwana wacho kona mwana charukona varedo varedo shobole muri kona mwana wacho uyo mwana wake Noah ari kumucheto mukomana so panova kutaura kuno adachezewa na mankwara yacho akakwadzwa makumbo ane mishonga ya Noah kumba muri kuzwa vanango vari pasi vanabaya vamwe vanhu vakauraya Noah nemishonga yake vari pasi apa redu furati chose mankwara emudaona edarova mwana munyendo nhasi uno sekuru vari kuda kuparadza mushonga wa Noah unova mushonga waishandisa unova ndiwo zvekare mushonga wakakwadza makumbo emwana wake uyo mukomana akagara kumucheto kumba mazvizwa apa kana mukamuyangana achifamba mutatsitsa iko zvino kana mukomana uyo kumuti asimuke pafambe apa muone mafambiro anoita munonzwa tsitsa peta munyende peta makumbo imi vamwe simofamba uyo kudzokera iwo mukomana ukapeta makumbo iwo ukakwadzwa makumbo dati usumuke ufambe uchienda kurutivi kuna baba wako vanhu vese vachiona makumbo yako kwarava yakaita wobva wadzoka kokagareko Wana ari babari waso. Muri kuona mukomana kufamba kwazvita hana ubereko akadai. Dzoka futi toni. Dzoka futi muzoko seroda kwa. Ora magoi. Mwa pana nofa. Okay. Pana banga uceka. Banga. Ini poti. Banga Boleh cek. Ino nota sabu na bino. Ndiko. Joseph. Go. Iwe, no. Una makani? Une naro here. Andisikidana. Una makani? Ayo, anzi une naro here. Andisikidana. Chawani. Ndechani chinu chi? Chabva mama. Ayo ndechani? Anzi chinu chi ndechani? Ya! Ombele maoko vanhu vese muri kuno. Garbanza. Garabasa.
Iyo wanjira kudai. Iwe mwana wacho kurwara makumbo kono chino chikakwadza makumbo yako ichi. Ndikuona seku. Ukona ichi ndikadapa mwana wachi. Hanzi ichi ndicho chinhu chakapa muningina wake. Achadapa. Ndo chinhu chakaurayisa muningina wake o Christopher. Ehe. Amene kune mumwe akashaya tikubvunza riva tapedza pana mwenzi bamudikicharisa ngari mombe kuna iye. Aiwe uyu ndo anetsana naye manje kuti atore ichi. Iyeyo ndiye wainetsana naye kusvika kuti uyu azotora ichi. Kuti icho chechi. Aiwe ndo ainetsa kuti asvika atore ichi ndidaipa ichi. Kusvika tazotora ichi. Ukona kuburuka pana ate kuenda ku South Africa, ukaenda kuna Malawi, kuburuka kuenda UK. Chita 3 sekundu. Chinoita 3 minutes. 3 seconds. 3 seconds. Ya kupita Malawi. 3 seconds. Ya. Acha kusvikira. Unongofa. Hanzi unenge watofa pa 3 seconds. Ndiyadauraya. Ndicho chakauraya nacho. Asi uyu so ndikumutenda. Asi iko zvinosekuru vari kumutenda kuti akudaira nyaya yake. Kuti arikudaira nyaya yake saka arikuda kuchena. Iyo kana mundu kumarikiza pana muchanga lewa. Iwo hanzi na sekuru pamwe ndiri kunyebera pamwe ndichamutaurikiza sekuru. Ari pamwe ndiri kunyebera taura. Pana mundu changa taura. Pamwe ndicha sekuru taura. Kana. Chawani ndechani? Ndechangu. Yo bwanji. Magadi yozo. Magadi yozo. Aba ndingangana kana nkope lero zikadekedzeka kunyada buno. Aziko zvino ndiri kukucherechedza kana uso wenyu ndiri kuona uso wenyu une mufaro. Ndiso zvese zvakanyevenuka. Kuratidza kuti munenge mane kusununguka nemufaro. Unoona zvinoita ngani ya ufiti? Munoona zvikuru zvinoitika panhau yeuroi. Ufiti mundu nyangara na fesi kulemerewa wega ushawa kuudza. Kana mundu uri muroika uroi unotonyangadza uso wako unotoshata kunge chigudo chaicho. Vezino kushaya kutoudza kuti naye ngokushata kwakadai kwandiri kuita kuruponzerwa ne. Iyo uri uroi. Unenge udaremerewa muchifuwa. Hanzi chikonzero chekuti muchifuwa mako unenge ukaremerwa ne. Ushawa kuudza. Uchitoshayawo kuudza. Apa ndatenda kubwera kwamachita. Saka ndatenda chaizvo vasukuru nekuuya kwamaita. Ndimwana ananowa adani? Ndimi vana muri yenyu inodzinza kwani? Pachipunza. Muri vana vanowa kamese. Ndizvozvo. Ko iwe ungapinda kufesta? Zvanzi ko iwe ungoenda kumabiko? Graduation. Graduation. Wangoenda kumhemberero? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvidafamba nani? Mhemberero. Arapasa mwana? Uyo ndio tinayo. Ndubona? Uyo mwana wangu. Iwe ulisei? Chii chaitika? Chii chaitika? Pakuno muri? Okay, ndakagraduate nezuro. Waigraduate chi? Diploma in teaching. Teaching. Zvisere muzukuru. Apa waita rai kuti uchenda unogadzirwa urombo uchibviswa mumusha. Waita zvakanaka kuti uchingograduata urombwa uchiparadzwa mumusha. Zvirevo kuti zvinhu zvako zvichafamba muchechetera. Asi so ndanzwa una dambudziko raufuna kutaura. Asi zvanyasekuru ndanzwa unenge une dambudziko rauda kutaura. Taura tinzwe dambudziko rako. Kuya pano sekuti dambudziko regumbo iri rekurudyi. Unoita sei? Rakangoluza muposition join. Ndiri kutipi ndichiticha. Kare zvina makore mangani? Zvane 2 years. Saka raluza kudai robva ndamboiswa plasta. But iko zvinezvi zvinorema pakusimudza plasi
pasi pegumbo irori panetenge pane chinhu chakabata kuti dzonga kuti ndifambe ndimuvhise kuno mberi Tsika dzinenge dzakaoma dzinenge dzakaoma aiwa okay mankhwala yacho pano yaripo zvakanaka waita ako laki mushonga wacho pano uripo usati wachuka kuenda kumwirero nhasi usati wabva pano kuenda kumba kwenyu uzayamba watotsaviwa panza uchatosiya watorapwa gumbo iroro nakomana vemishonga uchapasiwa nango mankhwala ekuteteza uchapiwa umwe mushonga wekucheka nyora upasiwa nango kunotowa kumwe wogopiwa umwe mushonga wekunozvitsava gumbo iroro wave kumba kuti zvinango zvino zvichite bwino kuitira kuti zvinhu zvese zviri pagumbo rako zviri kukonzeresa zviparare gumbo rako riringane wazvinzwa kuzo aiwa tinotenda seku chabwino zvakanaka apa una wabwera namadhara padapatiwa nchito ukasipo kayo iko zvino uchiona musikana kuya kwaoita wauya nevabereki vako nababa ava asi panguva ikaparadzwa urombwa wange hurimo mukati memusha wange usipo ka ndizvona ndisipo seku chabwino zvakanaka adayamba kupatiwa ndowepai wako baba vako vanonzi Noa ndovakatanga kuva uyo muno munonzi anemba zvanzi baba vako vanonzi Edward avo ndovakatanga kubatwa kuti ufida daupasiwa nauyo ndovakatanga kubatwa nehuruwi hwavakanga vakapiwa una Noa ndokuima kudachita nkani ndokumira ukaita nhau iri penango udambana panango pamwe unenge wakanzwawo nepamwe panopesana tikumva nzuri uri kunzwa here muzukuru shoko raseko aiwa ndikurinzwa chabwino zvakanaka uyu Noa achadachemera adabwera pano iye Noa wacho anga akapa munin'ina wake huruwi akashedzwa akauya pano aribe kana ukana haana kana kuramba neushereketo hwake hwakanga akaita apa rero abwera kusatsudzuka kuti imwe mawa atee kana mukasafiriseri tizaona kuti anenge apa munhu ndiuponi iko zvino nhasi auya kuzozvichenura achiramba uroyi hwake pamberi penyu mese zvichireva kuti kana mangwana pakazoitika rimwe dambudziko kuti mumusha mafiwa neuroyi aiwa hunenge wahumwe uroyi hunenge hwakubvawo pamwe kurutivi kuvatorwa kwete muruoko rwaNoa Noa auya kuzozvichenura nhasi kuti achenesese zvachose apa achareva mafara kwaimwe familia kuti imwe saka mutsudzure Noa achapiwa nguva yekuti ataure mashoko kwamuri imi dzinza rake kuti mukwanise kumusunungura mumuchenese mamba manzwa here vazukuru Noa tinouya kwauri Noa tinokupa mukana wekuti utaure mashoko kukumbira kuregererwa pamabasa ako ese akaipa awaiita kumhuri dzako tozwa kuti dzinokwanisa kugamuchirawo mashoko ako here nekukuregerera kuritani mzungu wakadii yako mzukuru Akasimba sekuru. ukufara uchifara here penango murodhi wayo chimenyewa kana arapasha pamwe mumugwagwa muwauya uchirohwa nevakomana kana. chikubata apa naona imwe machoka Tikutoya pache tinosangana pano. ndizvanda kureva tinaona imachoka kwako zvanzi nasekuru ndaona kuya kwamaita pano mauya mumwe achibva kwake mumwe kwake mazosangana pano reva kwange kuri kutoya kwekusununguka kupasina kumanikidzwa Chokwadi sekuru. zvakanaka chireva mafara patsogoro pafamilia zako zvakudziwa kuti zvinhu zvako padachosereva kuti izvino zvakuchitatani iko zvinochitaura mashoko pamberi pehama dzako kubva panguva yaukabvisirwa zvinhu zvako kusvika pari zvino izvi kuti wave kunzwawo sei pakuremera kwange ukaitwa nezvinhu zvako ukatakura uchishanda nazvo mabasa yakaipa mumhuri dzako Konsole sekuru. taura Konsole wana wangu. Ndiri kuti inini ndandakaremewa hama dzangu nomushonga ndakatora uchicherewa pakumba wanga uchiroya saka ndini muroyi wacho saka ndikuti kuneni ndisungunure ita yakosungunwa nhasi asi ugwagoda chosereva watani paukaya namakore yako hanzi paukabvisirwa mushonga wako paukauya nawo pano wakati kudii watani wave sei iko zvino zvikubva paukabvisirwa aiwa ndatosungunuka kana ndipfuwa manga hamuchisina godo kana kuita sei ndakutofara zvazvakandiremera
Hapo kana mwana wako kuona kuti masiku ari paga aitawa asa pamwana. Andiko iko zvino mwana wako kana ukamutarisa hausi kuona here kuti mazuva ano atwa nechenji yekutoratidza kuti kashanda. Ndakatozviona wasekuru kusvika iko takaita kuti kubva kwaakaita kuiko tinogara makumba anga achiita kubhinda bhinda. Iyo mai manje akutofamba akatasuka kutoti hazvikasike zvapera asi ndikuona kuti zvitopera. Pana munamba anafara kufamilia za kulewa kumadara. Ndifuna kuti muchoke pano mudatsudzurana mtima nokuti muchoke mudatadza kumtima. Kwamurimi vana mese muri muno mumba pane mumwe ane shoko raangade kutaura kuvabereki nekuti sekuru ora kuti mubve muno mumaregererana mese makarerukirwa mwoyo venyu masunungurana munorarama muchigara zvakanaka kumba pasina ane godo kana chigumbu nemunhu. Gara zvakanaka nokuwanda kuda wanda. Hazvigara zvakanaka. Pamusoresero ini ndakazvimira ndokutina nebasa rese rabatwa kusvika panguva ino. Baba vabuda pachena vakati ndakaromba saka tinokutina nekubvuma kwavaita taiti pamwe zvicheta makomo. Baba vachatirambira asi tine mufaro wakakurisa kusvika pazuva ranhasi kuti mhuri yekwachipunza yekwamakombe yasunungurwa. Asi ndine mubvunzo wandinawo mukati medare. Tine urwere hwekunana mai mukoma nemunin'ina vakaroorana pamwe chete asi vana mai vedu vari kurwara zvakafanana. Nhasi hausikwanisa kufamba vakaoma mutezo kuruboshwe, makumbo ari kuzvimba, roko riri kuzvimba. Tachenurwa asi ndingo tanchimbofambawo tichienda pauti takataurwa nepasipo sekuru hinzwa kunana mai venyu kune zvirichi zviriko. Saka ndo zvatakutokumbirawo mudare rasekuru tasvi kuti mutivhenekerewo nekuti nhasi tasunungurwa pamwe vaishanda vari pamwe chete naamai. Avava ona chinoitika pauroi ava vana ukama navakanana mai vanyu izvo ndezvamushamawo. Asi chakuda so mukada mushonga ndofana kupai mushonga munoarapa amai vana mai ayo tinotenda sekuru nekuti izvezvi nhasi uno sekuru tikuti tikadaidza hama dzawo vana sekuru tane makore maviri vana mai vakarara panhoo hapana ari kuuya. Saka titodzoka tiomerwa kuti vana mai vanonga kuti matiregerera hamuna chamakaita kufambira urwere hwani hwavo. Asi vana sekuru vari kupirawo gotsi vari kufuratira. Imwe muri vatorwa kuti mungafambire tsananguro dzana mai venyu muri vatorwa ndizvozvo. Asi chatachingokumbirawo sezvo ndichikuti dai vana mai vedu vapona. Hauna kuona kana pai pamudauya zuva rakutanga pai kana pamukauya zuva rekutanga pai muzukuru ine ndakuona ndozvano iwe mudabvunzana kuti tinovatorere baba vanobvuma here. Ndakaona imi vaviri maibvunzana kuti baba tinganovatora vakabvuma here. Vaviri uro murefu nasekuru zvonoti akukudzai ndakakuona zvangu matova nedhauti yekuti baba venyu vanobvuma here. Aiwa tasina kugutsikana taiti havauye kupi kuno asi kuti muno anouya mukati aiwa ndatiite zvandakutora timuita sevanouya havarambe kuuya zvisho kusvika pazuva ranhasi. Iwo pawakafonera watanga watsenga mushonga rudaire foni aiwa handirambe ndakatanga kutora shoko rimwe chete ndatora shoko rimwe chete ndafunga kuti ndiri mushonga uri muhomwe muhombodo mandatora mushonga vandatanga kutsenga. Baba vachibva vapedza kanzi mwana wangu mashoko awataura ndiri kuita sei ndiri kuanzwa handira chandiri kuita sei chandiri kuramba ngatisanganei mudhorobha mutauni tiende kupi toda kuti zvipere. Mana kuti tabva ndapfungwa dzangu bva dzanga zvatakataurwa nasekuru tasi zvezve zvaita ndopatakatanga kuona kuti zvishuwa sekuru tasi vanotaurira vari rinozadziswa. Ndinotenda ameno kana iwe pina mona fara na rapasha kana dona chakutaura zikurusirai kana une mashoko kune vazukuru vakagara apa kana une chekutaura tunokupa mukana. ndatimbudzawo kuvaning'ina vacho tanzwa kune mukoma mukuru kuvamwe vaning'ina vacho mashoko kuna baba wedu
mukazoenda muchiti ai ndada kutaura kana kuti ipai mataura varipo vambodzowo because vazhinji vanoda kuzotaura munhu afa asi varipo vapenya apa ngatitaurei ruregerero kwavari haone zvakaitika zvose zvakaitwa kuti zviri ndizverima handitika ndinovapa ruregerero zvokutoti isi takutorwira zvemangwana takurira chemangwana chichaitika mangwana futi kuti isi tachenurwa nasekuru pasekuru tasi pano tototi nezvi ndio masoko andatogumisira iwayo ngati wachenurawo neniwo ndatochena mwana angu zvakanaka vakapfeka worksuit musatarise pasi munodhema sekuru munomu sekuru ndio mukuru hapana tatopiwa mukana wekuti tisimutauri mashoko wenyu kunana baba aiwa ngowasunungupindana handina hangu zvakawanda asi mashoma ekuti ndiri kuti ndafara nebasa radi rabatwa pano ende zveshuwa wasi kuramba zvei kubvira eizidi kudhara wanga wasingabvumichi ukawabvunza wanga wasingafa wakazvibvuma ini ndakatombouya nenhau yemwana wangu inini pana sekuru pana ndakavati kumba ndikaudza kuti ndikusanganawo dambudziko rakadai mwana ari kuti kudai zvakadai mutara akasvika akarapa akati inini kwete ngatimbodi ngatimbofamba saka ndotenda kuti basa radi kana zvinge zvadai zvadasunungu icho tinoti ikatimbopa vantu dzimukana waza kuti kwachipunza kavakadzi vanonzi hamutauri saka vanongoti arayana mutumbo ichi nguruwe ana makombe aezvizana makombe dare ndere daya manje kunohuva kuidare rasekuru kanyamatope handitika tombokupawo mukana kutaura kuhanzvadzi dzavo nekutaura kunana baba mudare rasekuru ini namuda kutenda sekuru nebasa ravakabata rose nyangwa muda ndisipo ndaizongonzwawo but toda ngokutendai nekuti kwatabva kwaiva kure zvairema zvinhu zvataisangana nazvo muupenyu but yaingochiroka kadi kunana baba hapana chaiva chaifamba vaisasimudza musoro saka ndangokutendai sekuru kuti aiwa ndinoisa manja angu aya kuti aiwa vana baba vasvika pavabvuma voga vakaroura tichinzwa tose aiwa nesuwo tasunungurwa takutoona kuzoonekana upenyu tatova negwara kuti takufambawo chimwe chinhano tichakaita sei tichienda kumbei nekuti vaingoramba vangori pachinzvimbo chimwe chete aiwa ndinotenda nebasa irori tudari muzodzoka pano mwono mwatenga motokari tuchiratidza kuti motaenda zvinoda kuti mumwe nemumwe pakati penyu apa kuchinotarisana nebudiriro ndoda kuti mubudirire zviro kwazvo muzodzoka pano mumwe nemumwe nemotikari yakazoratidza sekuru ona development dzangu ndakupfuma zviye zvaitiparadzira upfumi zvamukaparadza zviye zvikaparara chokwadi ndokuti nyika idi ionewo kuti sekuru vanozarura makwara ebudiriro aiwa tinotenda nemashoko akanaka kudaiwo dhimi kamakaenda kuchikoro dhimunoramba kakuti ana sekuru ifeki nana Sly Media vari kuunganidza vanhu dhimi akaenda kuchikoro kataurira vamwe vako kuti izvi aiwa ini nangu ndatenda kuti zvachokwadika ndori chiine uri chimusha oinini ndiri mwana unoita nazvei ini ndiri mwanasikana unoita nezvei okuchikoro aiwa ndakatograduata iko zvino ndiri mudzidzisi uri mudzidzisi ndozvikubvunzira kuti penango muri vanhu veduka pano zviri kubvunzwa kuti unatso kutaura nekuti vamwe vanhu vanoti Sly Media nasekuru tasvo vanounganidza vanhu vavo vachiitana zvetsvete zvekuita ngemadhirama asi saka kunyika yese ichakuonawo nekunzwa mashoko uri kuitiwo kudii aiwa kunyika yese kundinzwawo ndiri muno ndinoti aiwa zvikuitika muno muka aiwa ichokwadi hapana zvokuti nema basa riri kushandwa ndinongotenda nekuti zvoni uri kunzoko nevamwe vanofunga kuzoni kana vanhu vachiita zvinhu zvakadaika dzinenge kuti dzinenge dziri nhema pamwe kungoda kungovhara nokutorerana mari but ndongokutendai nekuti zvichokwadika handigone kuti ndotaura ndiri chii ndaanobata chokwadi changu chose aiwa ndinotenda imimi makadzidza chaizvo kaimutadzeranzi kune tekinoloji vetekinoloji mazuva ano munozviti ndezvefeki ndezvenhema ndimi vetekinoloji vacho chimbotitarisira kutishandisa tekinoloji dzenyu apa kuti zviri kuitona sekuti azvo ndezvenhema here aiwa ichokwadi aiwa hazvizvenhema sekuti aiwa ndizvechokwadi kati muza kugotwe ndiwo kauri kurwara makumba ase makumba anani anani
Zvane change kubva zvizvanga zviri. Izvo zvino kwangosarira kumberi ndinoona nangosara asina wakapambikana nekupiswa pasi petsoka pasi. Change ndinoratidza kuti haiwa change inoratidza kuti yawepo. Andire. Chokwadi. Aiwa tinotenda. Rekati mudza kuna baba mudiki hatina muri muningina handiti? Mukoma vataura tambokujamba tikati rekati bhenda kuvana. Chimbonzwo imi kuna achibvunzwawo kuti ndimama kunzika assistant muroyi kapo. Mashoko enyu kuna mukoma pamwe nemhuri yenyu yakaungana. Ndinotenda nasekirutafi akafumura bhura rese richioneka noruzhinji. Tinoda kugara zvakanaka, wana wedu kuti wagare zvakanaka wachiita mabasa akanaka anovapa utano wasingasiwe newanhu. Ndinotenda kuti mukoma wangu akabvuma kuti shuwa ndinani nazvo. Ndinotenda nomashoko enyu mukutaura kubva kuna mukoma wangu, asi ngawachirege kuchidzokera kuno mhuri, asi sekurutafu wati hatikusisina kuzvakadaro. Ndinotenda. Aiwa tinotenda. Mukoma, mashoko enyu kupedzisira. Ndimakambofambawo muchida handi makasosa pamhuri muchitogadzidzira chikwambo pekugara. Handiti dzidziso yamukape kuvana venyu ava ndeyekutiwo chii? Ndikutaura kuna wana wangu, ndiri kukumbira iweyi wana wangu, kubva nhasi kuita iko ndakaita regai kubata mushonga. Mushonga unokupandukira, unozodzoka wakunzi wamuroyi pamusana ukamudzi kadiki diki. Handiti. Aiwa tinotenda vachibvunza. Sekuru, mashoko enyu mhuri yaungana yatenda yabvuma kuti aiwa sekuru tasu nevakadzidza vakagraduata nezuro chaya vati nekuti vanenge vachiudzana mumawhatsapp group mavo mukuti ini mundu kana ataura so pamberi zvakanaka pavanhu. Zvanzi nasekuru, ini hangu sasekuru tasu ndinoti muroyi kana achinge apupura hake paruzhinji pajekerere uroyi hwake, munhu aite zviya zvokumanikidzwa kana zvakushishidziriwa. Zvikanzizvo ndinonzwa kufara nekuti munhu anenge apupura ega asina kumanikidzwa kana kuchishidzirwa kana kupomerwa. Ndichazokoroza kumubvunza shoko vana vake vese vachinzwa. Sekuru vati vachadzokorora kumbokubvunza iwe muzukuru Noah, mhuri yako yese ichinzwa. Shoko rakutanga ndiri kubvunza kuti kudaira kwawaita uku, pamwe ndingataura nevoice dakura kana takaderera ndataura nevoice ratinonzwa tese, kuti kudaira kwawaita wachichidziriwa here kana kuti wamanikidziwa here kana wangodaira kuti zvipere here, utaure vana vako vese vakateerera. Kudaira kwawaita nekupupura zvaunoziva zvese pamusoro peuroyi, wataura zvichibva pasi pemwoyo wako wega ukasununguka here kana kuti wachisidzirwa, wamanikidzwa kana kuti warohwa here, zvafamba sei? Aiwa sekuru, ndataura ndega, ndakasungunuka, handina kushishidziwa. Kunzi taura izvo usingabviri kutaura. Vanoti tasu anochichidzira. Vamwe vanhu vanoti tasu wacho anochichidzira munhu kuti ataure zvinhu zvasingazive. Wachichidziriwa? Kana wataura wega zvaunoziva. Kutaura ndega izvo ndikuziva. Zviri mumaoko ako. Chokwadi chabwino. Unoona panyaya yekubata mushonga yataura kunzi ataura shoko rakanaka kuti vana vangu ndikuda kuti mubatane. Zvanzi nasekuru ndoda kudzoka panhau yekubata kwaita mushonga muzukuru uyu. Ataura kuvana vake achiti vana vangu ndinoda kuti mubatane paupenyu. Handidi kuti muzorarama muchibata mishonga gumisire inoguma yadii yakupa uroyi. Ipapo ndopangu poda kudzokorodzwa nasotsanangurwa nasekuru ipapo. Ukaona uchipiwa mushonga teerera imese munzu. Zvanzi nasekuru nasoteereresai, ukaona wapiwa mushonga nemunhu anokupa mushonga, kana iye achapapindura, kana ivo baba vako vachapapindura panoda kutaurwa nasekuru apa. Ukapiwa mushonga munzi mushonga unoyera. Zvanzi mushonga hausi wese unonzi mushonga wakaipa, asi
wakapiwa mushonga, wakapiwa mhiko yekunzi mushonga uyu unoyera chakati nechakati. Iwewe usabati. Ziva kuti mushonga iwe wakashata, ndiwo unofanirwa kuramba, ndiwo mushonga unopingudza ropa rako uchizoisa uroi mauri. Kana mushonga kuti munhu ng'anga inoyapamba yoti mese pindai mumba yotiya yega panze makavharirwa dho. Izvo ndakaita izvo. Kana kuti pakava nemushonga wekuti ng'anga ikauya pamba inoti vanhu mese pindai mumba movhara magoni, ng'anga yosara yega panze yokuchekesai huku pachishandiswa ropa rehuku sezvamakaitwa zvezvemushonga iwoyo. Saka iwewe Noah, iwo wakaitwa sei neng'anga yakaosanangura wega? Inini ng'anga yakauya usiku. Izvo yakauya usiku, takanzi inini pinde mba ndipe huku. Huku ye pakucheka yakaitiwa kana iko yakaenda nakizo. Akandoti handioneke pana kubva ndaenda. Saka garambo yakari pasei muri mumba? Takandofa dhuze kwakatoedza ng'anga ichigadzira yanga yatenda yagadzira isina kupfeka hembe. Akagadzira isina hembe. Makadongorera kuti ari kuita. Ini ndakaona kusvika kwakaita yakabva isina kupfeka. Yakabva iri mubango. Yakatongoya iri mubango isina kupfeka ng'anga. Yakabva isina kupfeka. Ndobva yasvika ndobva Pindemba. Akatoti zvinhu zvangu zvistresai pasaidi padhuze nomuti. Zvikazitorai huku mucheke munipe ropa racho. No, akacheka ega. Wakabhadhara chii? Mwakabhadhara chii kung'anga? Ndakabhadhara mbudzi. Saka mbudzi yakuisei pamuta? Aiwa, akaenda nayo. Okay. Mapanzwa pananga ndichitauraganisa mushonga izvi. Handi mapanzwa vazukuru paitaurwa nasekuru Tasvi panhau yemushonga kuti mushonga handi wose unonzi mushonga wakashata. Pane mushonga inenge ine zviyera-yera kufanana neyanga ichitaura yekuti inogadzirwa pachishandiswa ropa rehuku, ichigadzirwa nemunhu anogadzira akashama asina kupfeka ng'anga wacho, uye vanhu vese unonzi pinda mudzimba muzvipfigire magoni. Mishonga yakafanana neyoyo mishonga yakashata. Ukoona ine pano mankhwalesi ndakuya. Munoona tateguru Tasvi mishonga yavo yose yamuri kuona iri papa yese mishonga inodyiwa ende yekudya. Hapana mushonga wandingakupota ndinogadzira pamba mangwana onzi pane Chikwambo. Hapana chero mushonga wekuti kana ukaupiwa ukanzi inodya kana kuti inogadzisa pamba pako unozonzi mangwana unofuma chaChikwambo. Hapana. Ukapiwa mushonga pano mangwana ukanzi pane Chikwambo uya unditore ndikubvisire. Kana uchingopiwa mushonga pano nasekuru Tasvi kana mangwana fume zvikazonzi pane Chikwambo uya utaure pano kuna sekuru Tasvi kana chiri Chikwambo unochibvisa mahara. Ndiuchosera. Ndo ndinenda kupasa. Nekuti ndinenda kupa ndinokupara. Saka mankhwala anga ndotara kune mese makateerera pamushonga iyi. Saka mushonga wangu ndiri kutaura kwamuri mese makateerera. Mankhwala ine ndauya kuzoparadza uroyi nazvikwambo. Sekuru Tasvi vakauya kuzoparadza uroyi nezvikwambo. Ukoona kana varoyi vanouya vega soti toita ushamwari. Saka muchiona kana varoyi chai vanouya vega kuna sekuru Tasvi gumisire vakutoshamwaridzana. Asi munoziva gonzo naKiti hazviwirirani. Ndimunoziva kuti gonzo naKiti hazviwirirani. Asi ine ng'anga namuroyi tokuwirirana nokuti ndikumutorera zvinhu zvake. Asi ng'anga nemuroyi pano vari kuwirirana nekuda kwekuti ng'anga iri kutora zvinhu zvemuroyi. Asi vanombogumbuka nova vamunogumbuka chaivo muroyi gumbuka. Asi vanotombogumbuka zvakanyanya kuita. Asi tikamutorera so anochipa. Asi sekuru vakamutorera muroyi uyo anotochipa gumisire vakutowirirana. Apa ndatomupa mari yekuti anotenga doro, ndatomupa $10 akatenga doro. Bedoti adye nyama dzavanhu, wawa ndo unomwiwa kwete kudya nyama. Iwe muzukuru Noah, zvanzi wawa ndo unomwiwa kwete kupota uchidya nyama dzavanhu uchiroya vanhu, wanzwa? Aiwa, inini ndikutotendawo mwana akasvika kuno kuti zvisvike pakudai. Ndikumutenda.
Saka zvikuru kuti mukabva muno hapana anoitira chekumoyo mumwe. Saka zvinoreva kana makabva pano pamwe kushandirwa hapana achasvika kumba akaita godo kana chekupopotedzana nevamwe kumba hapana ka. Chabino. Apa ndafuna kureva mafara ari ndichitira. Ya, anangu mafara angu akumalizira kumuri.